Okay. It's so sad guys. Zvorwadza izvi. Shuwa mungangosvikira munhu shuwa kutotora munhu hanzi isa foni yako pasi kuti asarekodha. Wakatofuratira kuti vasaonekwa. Izvi hazvidi kudai mani izvi. Zvorwadza izvi. Zvinorwadza. Shuwa mototora munhu. It's a prominent lawyer. Akatorwa zuro makuseni. Nanhasi haasi kuonekwa, haasi kuziva kunzi akaiswepi. Chii maZimbabweans? Chii chiri kuitika maZimbabweans? Aripi munhu uyu? Lawyer aripi wamatora uyu? Hazvidi kudai. Hazvitombodi kudai. Tiri vanhu vamwe. Tiri vanhu vamwe maZimbabwe. Munhu uye aripi? Izvi zvorwadza izvi. Kubva zuro makuseni haasi kuwanikwa, haasi kuziva kunzi aripi munhu iyeye. Please guys, kuti musadarikirwa nenyaya dzandinouya nadzoka, don't forget to subscribe my YouTube channel and click a notification bell. Thank you guys. Ndo yandaida kungokuratidzai muone kuti zviri kuitika munyika izvi hazvina kunaka, zvifadze Mwari izvi. Thank you guys.